Hello guys and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Triple panapa pa chiviti pa television isina side effect. Yatunoya nenya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Tunoya panapa tichidziripota. Dziri ndirenyaya ndine panapa inova nyaya yanga ichiitika kuchurch kwa Prophet Kuda Jose. Kuna mukadzi angaine 6 years asinganzwe but anamatirwa akatanga kunzwa. It's a testimony iri panapa yada kuti muone then mava makomenda kuti maiona usei asi before usandapinda panyaya izvi zere guys tine promotion yatiri kuita kuno kuZim ITV kana chimwe business rako rauri kumaketa rauda kumaketa munotibata panamba dzedu dzinoti 0774045235 0774045235 takaona kuti kubva nhasi kusvika month end ichipera takakata maprices edu takata nepakati saka unoda kumaketa zvinhu zvako ukasununga kutibata panamba dzedu dziri kubuda pascreen apa futi apa dziri kubuda ipapo pane promotion yatiri kurana ikatipita panyaya yedu nhasi inova iyo nyaya yemukadzi angaine makore 6 asinganzwe asi now tinoda kutenda Mwari mushure mekunge anamatirwa naProphet Kuda Jose akabva atanga kunzwa. Ndinoitwa Spiwe Gochera, ndine makore 57. Ndakangorwara nemusoro mukati megore ra2016 crossover ya2016 ndikangorwara nemusoro ndipo pakavharika nzeve dzangu ipapo. Ndakaadmitwa for a month ndiri muchitungwisa muhospital ipapo. Ndakangopepuka ndisisanzwe ndisisagone kufamba kusvika naiko zvino ndanga ndichifamba ndichidzedzereka ndisingatombonzwi, asi ndinoda kutenda mukoma wangu akauya kuchechi kuVictoria's Family Church akaporeswa ziso. Mukoma wangu akanditsvaga akati munin'ina uya urapwe. Ndikauya ku1-on-1 ndikaitirwa nyasha naProphet Jose ndikasangana nemuzodziwa waMwari. Zuva iroro hama dzadiwa vadikani ndakagamuchira healing yangu nenguva diki diki. Ndikatanga kunzwa zvese zvaitaurwa nemuprofita, ndikatanga kunzwa zvese zvaitaurwa navanhu. Right, so this is before but pangati munzwa apa it's after. It's after mama wachitaura kuti zvakafamba sei tese tazvinzwa kuti zvakafamba sei vainge vasinganzwa wakatemwa nemusoro bva watanga kusanzwa but now vari kuti iwo wawana healing. Saka tada kuti play before yacho so that tinenge vamwe vatinavo vane kutenda kushoma vanenge vasingakwanisi kuzvinzwisisa kuti chii chakaitika kuti munhu azitange kuita sekunzwa kuti kune vamwe vanofunga kuti maybe vanhu vari kutengwa patengwa wanu vanozviita futi but still tine nyaya iripo futi yekuti kana uchifunga kuti iwo vanhu vari kutengwa kana uchifunga kuti vanhu vari kutengwa unogona kusununguka kuuya kumuswe Sunday kubig Sunday. Kune big Sunday iri kuitwa naProphet Kuda Jose saka munogona kumbouyawo momboita mombozvionera mega muswe 28 April big Sunday inenge iriko saka bona umboya umbozvionera wega kana kuti une hama yako iri kuita se ine dambudziko ainayo kana condition ainayo umbona kuti haiende here ya right ndokuti usiye maybe kuti vanhu vari kutengwa ndokuti maybe usiye kuti vanhu vari kutengwa. Saka musa 28 April kune big Sunday. It's a family deliverance and healing big Sunday. Saka uyai nemhuri dzenyu. I know kuti mumafamily makatakura zvinhu zvakasiyana siyana mune matambudziko akasiyana siyana munogona kumboya momboonawo mombonamatirwa momboona munhu waMwari akubhadhariswe. It's free, zvinhu zvacho ndezvefree. Saka mona kumbouya yonzi zviro zviedzwa chemberekwa chive akabika matombo ikamwa moto. Saka zvimwe zvacho zviedzwa unombouyaona hama yako ine problem mahara. It's for free kuona munhu waMwari akubhadhariswa ma1-on-1 hakuna chinobhadhariswa ikoko. Unongouya nzvimbo yeCity Sports Center woona munhu waMwari. Kana uine zvoda kunzwisisa, let me zoom this one. Kana paine zvoda kuzonzwisisawo unoona kubata panamba idzi apa idzi namba dziri apo ndo namba dzemaplayer line. Kana paine wada namatirwa wada kunzwisisa kuti chii chiyetsofamba sei maupdates anenge ari paFacebook page ravo ndofunga mukona Facebook page yakanzi Prophet Kuda Jose munogona kuita se kuwabata ipapapo then you are good to go. Namba ndidzo dzidzi
dzekuchechi kana une information unongoda kuzviziva more about nyaya idzodzidzi unogona kuita sekuti communicate nevanhu vekuchechi kuku ndo maplayer ainawo. I think unogona kubata prophet ukanamatirwa ndezvo zvako zvikafamba. Saka nawo rega tikontinye panyaya yedu iyo nyaya yachi inova nyaya yati kuona yamama vaita kuti vanga vasinganzwi for 6 years but now vakunzwa. Saka nawo toda kuona after ezvakaitika musi wacho chaizvo chaizvo so that tinokwanisa kubatsirika nekuziva zvinenge zvichiita zvinenge zvichiitika. Akarwara toka dzedza fara. Savanenge vaita 6 years. 6 years vari kunzi vakarwara toka nzeve dzavhara. 6 years she cannot live for 6 years. 6 years. Thank you, Jesus. Makadini. Decheni. Zvamuri kunzwa here? Vadedzesera uto. Dedzesera close. Vadedzeresa. Mine is pure. Mine is pure. Mine is pure. Mine is pure. Muri kunzwa here? Pane simbi kurira musoro izvozvo. Munzoti pa iri kuita sei simbi yacho? Iri kuita sei simbi yacho? Hanzi ndiri kunzwa simbi kureva kuti zviri kutaura zvikaizvi wakutozvinzwa uye kana munhu anga asinganzwi kana anything obva atanga kutonzwa kuti mune simbi kutorira which means healing yatoitika yandino. Saka rega tinoone vhidhiyo kuti zvakafamba sei. Ava muri kuona nzi Prophet Kuda Jose. Ndo mambamba anogaita na siku kunzi hey Prophet Kuda Jose vane mambamba vanonge vachirovesa so kuti pese pandozvono ndafunga zigwa achiti hey but Prophet Kuda vanorovesa vanowanza kuti ndo healing yacho pamwe ndo healing yacho ka. Makuzwa zvakanaka izvizvi? Makuzwa zvakanaka? Ndoti muenda uko nekudzoka, muende kumberi uko nekudzoka. Ndoti mufambe muende uko nekudzoka. Mukuona zvikuitika guys, munhu anga asinganzwika akunzwa pakaipa. Saka guys kune vanhu vanogona kubvunga ano ndezvevanhu vekutenga but vanhu vekuti vada kuvharwa mafesi avo. Mavhidhiyo tinongomaona papeji paProphet Kuda Jose. Kana pavada kuzovafollowa page yavo rakanzi Prophet Kuda Jose, munofollowa this Facebook page. Munofollowa this Facebook page. Munozvionera mega vanhu vada kuvharwa mafesi zvoti ngati maybe pane skillful
live and direct. Kana pane anowaziva vanokwanisa kupupura kuti munhu anga asinganzwe here zveshuwa for 6 years asinganzwe. Ndinotenda Mwari. Amen. Ndinotenda Mwari. Ndinotenda Mwari. Maita zvenyu Mwari. Maita imwe yamutsveni. Mandisunungura. Kubva nhasi. Ndaakunzwa. Vakati kuna matsai vanga vachizoona kuti hamusi kunzwa. Saka ndatofanira muchimhoresa 1 by 1 muchivakwazisa makati enyu vachitaura nemi. Amen. Nyaya dzakutotsvaka. Shame. Nyaya dzakutotsvaka. Ndoda kuramba ndichipa mbiri kuna Jehovha. Zvinodadisa gentlemen. Zvinonakidza izvi guys. Good news. Good news. Good news idzodzi. Zvakaoma. So guys, don't yanga ndinayo. Thanks for watching. Thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not. Whether you like it or not, chokwadi. Guys, zvakaoma. Don't yanga ndinayo guys. But imwe nyaya yanga ndinayo ndoda mechidzokorodza guys tine promotion yatinayo kuZimu Reality ITV. Kachingone business rakoda kumaketa panapa paZimu Reality. Wakasununga bata panamba dzedu dzinoti 0774 045235. Notibata panamba dzedu dzinoti 0774 045235. Wakatibata ipapo then toita tine half price promotion yatikuita pakumaketa. Saka I'm out.